Kalmapedza kugadzira komutudza. Tapedza mukaona ndatobatiza light ndinenge ndatopedza. Ndatopedza ndo sign yacho. Ndotenda zvinhu. Murutani kwadzuru. Makadi vazukuru vasekuru mapinda kuno Mudare. Baritani pamwe mwana Robert. Aya ticho. Sekuru. Makadi yoi. Aiwa chitumete vatano. Tinotenda sekuru. Vese vasivo chitukana chomwe. Dani man. Wakati hapo mzukuru wangu Amon. Ibuino peno mulita. Narukuwa lero. Ya tata tiwaone avo. Atifunga onasi. Chadidi. Uyodakana naye pafupi ndiano. Anzi wakagara naye ari pedyo pako ndiani musikana? Ni mbale wangu ni nana wangu. Yanzazi yako. Chadidi ya. Anzi iyanzvadzi yangu takaberekwa tese ndio sisi wake. Ndo mkuru kwayo. Anzi ndo sisi wako wanokukurira pakuberekwa ka. Chadidi ya. Icho kwadi tatekuru. Sumuza kwanja tuna raruchi. Iwe musikana. Funga kwani. Anzi nasekusumudza ruoko rwako rwekurudyi iwe musikana muyeni mumatara. Bata anayo. Bata pachipfuwa pako. Na ruoko rwomdenga. Neruoko rwakasumudza ndinonga bata pachipfuwa. Kutima wako kumenya jani. Anzi chiri kupa kuti hana yako irove. Dzwalini. Anzi hatisi kuziva seko kuti chiri kukonzera hana yangu irove. Rega yako bata bana. Anzi hana akachibvisa ruoko rwako pahana pako. So, unzazi chitika Robert. Unoona Robert, pane zvinoitika kamuzukuru. Tateguru. Ukoona pangani? Unoona panhawika. Uyo ni hanzvadzi nahanzvadzi. Vanhu vakagara pa ihanzvadzi nehanzvadzi ndibhudhi nasisi. Kanira apa uyo rapashi ari pekuudza nzikana kuti ife tikupinda kunyambezi uku ine ndapatiwa ndapanda reverdade uyo angomuudza kuti iwe tipite kwandambotandiziwa. Kuya kwaita vana vaka Robert muno Mudare ratateguru Tasvu. Ndekuti uyo mumwe mukomana ndinofunga unomuziva kubva achipinda muno Mudare medu ndiye wanoti boss Amon. Ndizvozvo. Wekumbouya naAntonio Joao mazuva afurayi. Saka zviri kunzi kuya kwavaita uyu Amon auya nehanzvadzi yake iyi vakaberekwa pamwe chete asi hanzvadzi yake anomukurira Amon pakuberekwa. Asi kuya kwavaita Amon haana kukwanisa kutaurira hanzvadzi yake kuti kwatiri kuenda uku tiri kuenda kun'anga. Uye kwatiri kuenda uku ndine kuromba kwangu kwandakanga ndakaita ndakaromba zvine chekuita newe. Hanzvadzi yangu ndiwe wandanga ndakachekeresa. Anga haana kutombomutaurira ipapa. Kunama iwe Amon? Iwe Amon hanzi nasekuru ndokurevera nhema here? Ngada chadidi. Hanzi naAmoni kwete sekuru hamusi kureva nhema muri kutaura chokwadi. Saka uchaita sei wasvika pano ine zvine Tasvu inoenda kunotasvura nyaya dzake dzese ndikuona pagirazi rako. Zvino Amoni hanzi uchapaita sei iwe wapinda muno Mudare rangu une nyaya yakamira yakadaro. Uchaita sei iko zvino taMudare inini kasekuru Tasvu ndakuchitanga kufamba matare apa. Uchaita sei nekuti ndine chokwadi chandichaburitsa pahanzvadzi yako. Hanzvadzi yako chayange isingazivi kuti ndozvawakaita. Ya, pomwe pa chadidi ne pano
teuti lero uno ndimuse mbale wangu na kuti ine pano mbale wangu ndidachita ivi so undilekererembo. Iwe ndio Zvakanaka, hanzi ndinotenda sekuru kuti zuva ranhasi chokwadi ndizvo zviripo zvamuri kutaura. Ndinotenda kuti zuva ranhasi ndinoda kuti mundibatsirewo kuti ndikwanise kubudira pachena hanzvadzi yangu kuti paupenyu ndakanga ndakabata zvakadai ndichishandisa zita rako pakadai ndine mhiko dzangu dzandaita pahanzvadzi pauri hanzvadzi, mhiko dzangu dzanga dzakamira dzakadai. So ndozviri kutaura nemuzukuru wenyu. Sekuru wadzoka kwauri Amon nehanzvadzi yako. Zvanzi iwe hanzvadzi sikana, hanzi Katarina. Ndeteni Katarina. Katarina. Okay. Zvakanaka. Enda unoona nyaya so ndikayangana pasi pecho pangu kana kutasa pagirazi rangu iri ndikuchema misodzi ndikatasa nyaya yako muzukuru. Nekudaro nhau yako muzukuru ndakacherechedza pagirazi pangu apa ndiri kubudisa misodzi mumaziso mangu nekuti nhau yacho inosiririsa. Wadzere Katarina? Ndikubva. Hanzi naKatarina ndikuzvinzwa. Ndikatarisa sandapita kure zvidanyanya izvozvi ukatarisira maroro kurorewa. Hanzi ndisati ndafambira kumberi kutaura kuno iwewe Katarina uri paprocess kana uri paurongwa kuti uda kuroorwa kai. Imbani khala kulodwa zvayo ndolo kuyamba murume avafira seni, kachiviri kufira seni, kachitatu kufira seni, kachina kufira seni. Apa tikonzana mamuna kuti ndodo pomwe. Zvava kunozamana kuti tende tupa profeta tikabvu changu munofeba feda alume tibvo zvimatano. Zvakanaka, hanzi chokwadi sekuru ndine urongwa hwekuti ndinoda kuroorwa asi ndisati ndaita urongwa hwoda kuroorwa wandiri pakugadzirira pari zvino ukawo. Ndakamboroorwa pekutanga nemurume akafa, ndakaroorwa nemurume wepiri, murume akafa, ndakaroorwa nemurume wetatu akafa. Saka hanzvadzi yangu yangonditi handei timbonofamba timboenda kupi kuna tateguru vanobatsira umbonobatsirwa usati wafambisa humwe urongwa hutsva hukuroorwa kwauda kuitwawo. Saka hanzvadzi yangu ati handi timbonofamba, saka ndokufamba kwataita sekuru. Iwe udambozvishangana kana umambuyo kutangwanyo kuti ese marodo ako waroda februto basi. Zvanzi nasekuru kwambozvicherechedza here kubva kumashure uko kuti pese pawaida kuroorwa kana pawaiwanikwa pawairoorwa pese nevarume vaifara wanano yako yekuroorwa yaitika muna February. Hanzi chii chaipa kuti zvidaro? Ndikadziwa lini? Hanzi sekuru handisi kutomboziva kuti sei ndaingowanikwa muna February kwega. Iwe Amon bona zvidachitika uyu adabva kunyapezi paadabwera namankwara aifuna kuti uyu kasitikonzane kuti mukare bwino. Uyu adatemerewa miri watupi yake ese na nembo atemerewa mankwara asingazivi kuti akutodzongewa kuti akutopandisiwa. Nimpoti Musikana. Munoona hanzi musikana weparipo miri wake wese akachekwa nyora. Paichekwa nyora apa anga asingatoziva kuti ari kutochekereswa nehanzvadzi yake. Pari pamiri wake wese une nyora dzaichekwa nehanzvadzi yake, achinzi ari kurapwa, achinzi ari kubatsirwa pane zvimwe zvemhepo dzakasiyana dzakadaro, asi aitochekereswa nehanzvadzi yake. Iwe uchiri kukumbuka nembo dzadaikwa dzinyinji dzinozi? Iwe Katarina hanzi nasekuru uchiri kurangarira nyora zhinji dzawaichekwa pamiri pako? Ndikadziwa ini kati panyora zimwe kunithandiza mwe kufofora narumewo. Hanzi chokwadi sekuru nyora idzi ndinodziziva panguva yandaichekwa ndaikodzi tiri kukubatsira kuti ugone kugarisana zvakanaka nevarume kana uchinge waroorwa mumba umu kuti varume vari kungofa vasarambe vachifa. Ndokuchekwa iwe rabasi chimbotuza wega refudari ndibona kuti chani chinachitika chitofera vacho. Zvakanaka iwe Amon hanzi nasekuru chimbonatsa kuti chibuda pachena kuhanzvadzi yako wobuda pachena zvekare kuna Robert Tafumanei uchinatsa kutsanangura mafambisiro awakaita zvinhu zvako iwewe nemachekeresero awakaita hanzvadzi yako, natsa kutsanangura zvese zvizere. Tiri kukumbira kuti pakutsanangura vaedza kutaura yedzawo shona yatinonzwawo vanoteza kana paunenge parema ndiye ndizopindirawo muchibatsiridza wapo nepapo. Ine pano ndidapanda kupanda kwandachita pamusoro Robert apa ndikakuturikire kudapo. Vazukuru vari kunze sekuru
ndo vanotokutendai kuti muri kuvagonera. Saka zvari kutaura ndizvi simplify vayozodzikisa endera kumberi nengi ine pano ndidapanda. Zvanzi chokwadi inini zvandiri pano saAmon ndakaromba. Kupanda kwandachita ndina mabhanka, ndina karo, ndina mabargo. Zvanzi kuromba kwandakaita ndakarombera business rangu kuti rifambe. Business rangu ndere mashops, ndere motikari, maybe makombi here kana kuti road transport here, I don't know, nemabhoti yemumvura, maybe mabhoti ari pakawanda, mamwe ndeye transport mumvura, mamwe mabhoti ndeye kuredza, handiti hatisina kuzoziva mabhoti yake ndeye but ndo mabusiness yake yakutaura. Ndachita zvamatemba. Mabusiness yake mabhoti aya ndeye fishing, mabhoti anofita fishing ekubata matemba nemanetsi. So zvandachita apa kureva chadidi ine pano ndidapandira mbali wanguyo. Asi zvandakaita ndikuda kubuda pachena kutaura chokwadi pakuromba kwandakaita mishonga yangu yoti mabusiness yangu yafambe ndakachekeresa hanzvadzi yangu iyi. Kupandira kwandachita uyu ndidapanda para kuti iye amunashe ambafe kufa kunchita amonako ine pano kubidi zangu chitani zichipita. Hanzi kuchekeresa kwandikaita hanzvadzi yangu paurombwa wangu ndepekuti hanzvadzi yangu uyu ndakamuchekeresera mishonga yekuti aite mudiwa adiwe chaizvo nevarume ndi varume vacho manje mhiko iripo ndekuti akadiwa nemurume akamurora murume anofanirwa kufa kana afa ende akuchiwana benefit kubva paropa remurume wehanzvadzi yangu anenge afa wewe ndokuwana kwatinoita kuita mari nekufamba zvakanaka unoita kuita mabusiness angu. Apa lero uno kumene pano ndidapatiwa na tiyo Tasvu. Nifuna kuti ndipupule kuna mbale wangu iye akhale achidziwa kuti vida zatinazozi kuti azibale wache. Uri kumutira bango? Apa hanzvadzi yako hauna kumitira shop here, unomuvakira shop here? Vanovakira shop varimangira. Hanzi hanzvadzi chadai hanzi chokwadi bhudhi vakativakira shop. Kubira akanibasa, kubiri akanibasa. Hanzi kana mari yekuti ndikwanise kurarama kuti kumabhizinesi rangu shop yakandivakira mukoma vaindipa. Bhutiko ndikaenda kumwe kumabhutiko ndakanyang'ana kuti akuchitarana ashandiwa. Hanzi kana kubasa kwavo kwavaita zvemabhoti efishing ndini ndotorarama ndichitoenda ikoko kuno manager ndichiona kuti vashandi vekushanda sei basa rifambe zvakanaka here on the other side mukoma vachiitawo zvimwe sezvemabhizinesi acho akakura. Yo Amon ndiwo kunzi uendere mberi kutaura. Saka apa ine pano ndabwera lero kuti ndipa nifuna kuti mbale wanguyu akonzewe bvimari purike nemaprofeta kuti aneta genda asine bvenseni izvi. Namatu manja iyo mase minyeni. Saki lero nifuna nditani apumpululiwe bvimari. Namatu maungarolewe. Zvakanaka. Amon ari kuti saka ini ndakauyawo pano nenyaya dzangu dzandakauya nadzo pano ndakabva ndabatwa nasekuru pakuromba kwangu kwandakaita nekuburikidzawo nemumwewo wandakashandisana tiri pamwe chete. Saka pakubatwa kwandikaitwa nasekuru pano panhau yeurombwa hwangu chokwadi ndakabvuma kuti ndakaromba kuna sekuru ndakaonawo kuti chokwadi kuromba kubva pandikaitwa dare rangu nasekuru ndakaona kuti kuromba nekuchekeresa kunoita hanzvadzi yangu ndakaona kuti zvakashata. Now nhasi ndauya nehanzvadzi yangu ndinoda kuti ndimubudire pachena sekutaura kwandikaita kuti ndo zvandandikaita ndandikachekeresa hanzvadzi yangu ndichiitira mabhizinesi yangu afambe zvakanaka. Nekudaro inini ndakazviona zvinhu zvakashata ndiye kusaka nhasi ndatakura hanzvadzi yangu murima ndauya naye asiri kutoziva hanzvadzi yangu kuti tiri kuuya kunoku kuti ndizoreurura pamberi pedare rasekuru Tasvu kuti ndo zvandikaita pahanzvadzi yangu. Saka semunhu ndakakwanisa kubengenuka ndakaona kuti zvakashata ndikuda kuti hanzvadzi yangu ikwanise kusunungurwa zvekuti ipapa kana mukamucherechedza mumaoko munenge mune chibhandiriya chemunamato kumakumbo kwake kunenge kukasungirwa zvekare chibhandiriya chemunamato handiti munozviona. Saka Amon ari kuti zvese izvozvi kutomboedza kwaanenge achiita kuti zvinhu zvake zvisununguke aitewo zvakanaka akwanise kuroorwa nemurume asingafi agarewo zvakanaka. Saka nhasi ndauya naye hanzvadzi yangu ndamubudira pachena ndikumbira sekuru zvakanaka. Nhasi sekuru vandimisa ndimbomira kuti arombotaura ndenda taurisa stera uyu rapazi zvanzi uyu mukomana Amon iye aizofamba nauyu kuminamato kuti aisiwe minamato kuti pamwe angarorewe iye achiziva kuti ndiyakarodza
Tanguranyi. Iwe Amon hanzi watitaurira nezvezvimunamato zvoto zvese zvimunamato zvanazvo zvekuedza kuita kuti pamwe zvinhu zvingamuitire. Hanzi sei iwe waizofamba nehanzvadzi yako kumunamato iwe uchiziva ndiwe ukamuchekeresa sei waida? Naine pano so era kundomufunga mbona kuti iye akhale nekudziwa chinthu soki lero nifuna ndipupule kuna ananawa akhale achidziwa. Zvakanaka. Hanzi naAmoni sekuru ndaifamba famba naye kumaprofita chingoti abatsirwe. Andani chitomunyengedza kuti andionese ndiri munhu akanaka ndisina chakaipa chandikabata paari. Iwe mtsikana waipata kwata mwe yakusaisa bachi. Katarina sekuru Tasvu ari kubvunza ko mboendawo kumachechi kumaprofita waizvibata here kuti Amoni ndiye akakuchekeresa kuti varume vakapota chifa? Profita nikaenda. Kana profita zvakanuzali kuti ndamanoa akati zvairi ndine ngoma zvokumigwa numbo. Hanzi kumaprofita ndaenda kumaprofita yanga asingandiudze kuti wakachekereswa nehanzvadzi yako. Vaingonditi aiwa imhepo dzekumadzinza kwenyu dziri kukonzerawo kuti murume akapota achifa. Wakasangana apa ine Tasvu ndatasvura ngani ndakuudza kuti uyu ndiye kusukunisa zvese kana uyu mamuna funa kukwatira akufa yeye. Saka chinzwa Katarina inini Tasvu ndatasvura dare iri sezita rangu. Ndini ndakwanisa kubudira pachena kukuudza kuti hanzvadzi yako ndiyo yakakuchekeresa. Ndaikonzera kuti varume vako vese vaikuroora vari vatatu vapere kufa. Kusvikira nazvino kana iyeyu murume uyu ari kukufambira ari kuda kukuroora uyu ukarega kusunungurwa atoti pagwara rekuti atofa futi sezvikaita vamwe varume. Mbalo wangu yokuti tengatani ngani mbalo wangu saka iwe uri kuiona usei nyaya inayo Katarina ndokutaurira. Fiti yako ndiyo vakana. Muroyi wako ndiyo hanzvadzi yako yakagarisana nayo ipapo. Amana ndochizaje zvaita chirembani munungu ndandirodwe. Hanzizvo mukoma wangu ndiri kungodzoka kwavari kuti ivo kana vachiziva chokwadi ndo zvavakandiita ngavandisunungure ndigone kuroorwa nemurume anorara. Ewe apa unamizwa namunamato tenga chisu ubate zvezitamba. Minamato yakasungwa maoko yako hanzi haina chainomboshanda muzukuru wangu nasekuru Tasvu. Fiti yako ndiyo. Hanzi muroyi wako akakucheka nyora achita kubatsira ndidzo nyora. Zvese zvino maoko nezvino makumbo zvidambure muno matare azvidiwa. So mbalo wangu ndikukumbirambo undirekerere. Naporisha tembayo mbalo wangu naporisha tembayo. Honai makurwisana. Uyu zvamurwadza ndichokwadi here hanzvadzi yangu kuti ndongapoto chindiroya kuti ndikonzesa zvakadaro. Apa yangana zvitamburo mumangisa mumiende. Aina sekuru Tasvu saone zvimatabwa kusongisa makumbo. Ata shoko munhu akafa so. Enda sveka umpu. Nayo asiwo waregere kubva kumbomuudza iwe. Ngata problema moya na kantima mambaliza leo ukani. Anowara moyo. Namba na kantima. Anochizwe moyo kugara basa. Nakulisha tembayo mbalo wangu, ndi mbalo wako ine nakulisha tembayo. Mutse ndiwe mwana wako. Chimubata nonhanzvadzi yakasungura. Nakulisha tembayo mbalo wangu, nakulisha tembayo nditegererembo mbalo wangu. Hanzi hanzvadzi yako muka ako hanzvadzi yangu ndifavire moyo kuya neyo kukuda uko. Hanzi kuya neyo tembayo nakulisha tembayo mbalo wangu, nakulisha tembayo. Sinchitika ndikasiba mwana. Nakulisha tembayo mbalo wangu, nditegererembo nakulisha tembayo. Nakulisha tembayo mbalo wangu. Basi ndabuli bochete mboda umwe. Nada nditegererembo mbalo wangu. Nditegererembo mbalo wangu. Nukulika lini zai? Nakulisha tembayo. Jabu matoa fiti wangu. hanzi une chokwadi ungandidaro here hanzvadzi yangu mwana wamai vangu. Mana kucheka mwana kusaba mbana mnisho. Hanzi ndiwe mwana wamai wangu totebhoti ndiwe amai ndiwe baba zvese vevana ndichikuona. Asi ungandidaro here hanzvadzi yangu. Nakulisha tembayo mbalo wangu. Nditegererembo. Katarina. Kasi mbona ni bano? Katarina. Ngasi. Katarina. Alangasa mbona? Kana muri Nditegererembo mbalo wangu. Nditegererembo mbalo wangu, nditegererembo. Kucheka nebanga Nditegererembo mbalo wangu, nditegererembo. Nakulisha tembayo mbalo wangu ine. uchaita sei uye ari kuti handikuregerere kana banga chano ndichakubatira. Nikupera chisu nikulega lini? Basi kuna titiwa. Nganisa lini mama kukulega lini? Nganisa lini kukulega lini? Nakulisha tembayo mbalo wangu. Nikulega lini? Nikulega lini? Kumbira.
Nimani kumela nakulisha tembayo tukulambo kuna afuati tandisi nifuna nini mano nibani funa kwenda igreja nibani funa kubisia na Amon ndakutola kutenda mchezo sasa nafuta wenyewe ndaza cha kupopota hapa ndichatokubatira banga ndokucheka kwa yale banga ndatokuwatira kucheka banga sasa wewe kuti Mudare MaSekuru Tasvu ndakushika Abana banga amuna ngasire bano kundasa kubiri ndoza chintu so chandikukumbira atitandize pala tamufese ntima hii mwemba kalibadi mwe ayo munobatsirwa zvimari nyemuno nakudishita temba mbala zvimari nyebano nakudishita temba unoita kapana kumweko so this is Magana mukatsiri auna zvimwe zvimabhandire ndizvo chete zvemunamadongonazo hati kuona unoshungurudza hanzvadzi yako ne apakubatira banga ngakucheka hanzi kwangu uri kutsvaga mari nemari ndaikupawo ndiregererewo hanzi chirega kudaro mwana meu ndinokuda ndosaka ndauya kuti hapo kipaka vita bado atifamili abantu mazona hanzi kuipa kwa zvinhu zvakabereka tingoti tu ine pano ndaramba kupamwenda tibhera ndipishani asikunyatoa ndosaka ndakaramba kuchekeresa uyu kuti afe ndosaka ndakazozvibira kuti varume vanomurora vapota vachifa iwa kuitira kuti ararame saka pakuti ndazicheka nebanga vatorwa hanzi magirasi yaukapfeka yanodhura kaya watenga mari hanzi vakatenga ndiwo mukoma vanhu vanoziva mari yachini handizivo nemari hanzi even nemagirasi yaamoni acho hanzi yanodhura ndeipachadenga ndikandotenga bzinangu ndichimondo basa basinoatengera mamwe magirasi kuti anodhura sei vanhu daina ndikaziva kari kuti ndiya ndingamuraya bzimala vo tasvi ibzi bzimala kusvika pano hanzi kuti tazvichira kateni hanzi sekutazva kuti tiuraire amouraya kwaita varume vangu kuuraya kwaita varume vangu sekutazvo ngavatiuraire wavo hanzi maziso mamajara mwana wamai vangu ake ndaponya indi nakulisha temba andira mai yako takanganisa chindiregerera kutanga nhasi hanzi handizwe izvozvo handiregerere munhu nakatarira mbarangu nampodi manatarina nakulisha tumwedzo hanzi sisi katarina musadari hanzi mandiwadzisa moyo wangu kulisha temba mbarangu andimara sekutatu hanzi mandirwadzisa kana makafa hanzi ndosara hangu ndega zvakanaka mukoma kuti murarame iyo zvakanakati ndifuna lini pomwe ndikulia muda mwe hanzi kuya newe panapo kureva kuti hanzi urayai Amoni nekuti Amoni haazosiya unhu hwake tumari twakaita tukapera anotanga kuti zvimwe saka muurayi Amoni hanzi nasekuru ndoita sei hanzvadzi yako ndindiuraya pevani mivasa
Hanzi chize kuti hanzi Amon uraiwa una basa uzive kuti upenyu unokosha panyika wawe uraya Amon kuchakufa ko varume vake akakufa ipa akakupa ine iwe Amon zvanzi iwe uri kutya kufa ko vakwasha vako varume vanzvadzi yako wawe uraya vaenga usingadi kurarama akafuna so pamwepo ti ine banda lawo tepa bzintu bzimbachitika na ine banda funa timbalo wangu yasale ndipata mwana ngoa hanzi kurarama vaida sekuru asi ndizvo zvandiri kutaura kuti ndakakanganisa kutadza kuwanika pamunhu ndauya kuzozvipereka ndega kuzoreurwa ndo zvandakaita ndikuda kusunungurwa zvino kuti hama yangu ndikwanise kurarama naye tichionana naye. So Robert zvandikona panyaya takanaka Robert tategu vana tavo vagadzira mushonga sekuru vari kuti ndichamboda ndigadzirire vazukuru vangu vamushonga uyo anorwara moyo anogona kudonaka tine muzukuru anonzi Katarina ane dambudziko remwoyo semunhu aita shoko imwepo nyangana ni mwana anzisekura munhu azvipere umusungura mutsvaga zvimwe amanduraya pamwibale tukufa vantu angasi vana azibale avo wakazvifuna nada kondo bzimba chitako biri bale wangu hanzi ndo zvinoita mari kana kutsvaga mari kutochekeresa uchiuraya vanhu chindiregererawo Katarina hanzi upenyu wemazuva ano yanga iri mari ndo zvandandikapesvereka nazvo dai ndikavama ndiri murombo ndisina mari maindiseka saka chindinzwira hanzi naKatarina munhu murombo munhu anoita moyo wakanaka pane mupfumi munhu akapfuma anoita tikabvira neinde zvaibona kuda mwewo ndaonekwa kundipa zvanzi kuzwanana kwakanaka asi hunhu hwako ukazoipa manje ukona muikule timbakhala bwino namanonyo kuti timbabvirana mapatrawo ekaeka hanzi naKatarina handichatoda kuti urarame bheta sekuti asvika kuuraya amba mupe ndifana kumira meso mangu ndifana kuti kuona hanzvadzi yako ari kuti achada kukuona uyo ndakandekhanina nandiva bwino hanzi kana ndikasara mundirarame ini ndine moyo kanaka ndina moyo kaindikafafilazi musala nazo ndibasa nazo kule dzikambongowa ndibasa nazo hanzi naamoni mazere aina amoni kondikafa inini mari yangu yese yandikaita yekuromba iyo unosara nayo uchidya iyo unozoigona kuidya zakanzaina basa nayo mari yako kuna kasani bwino bwino nati gamu bwino mano nada naye mufe kubya ninyi mnani mnakamna kaikia koza mali kuna mali zinyuzo fali mali za mtu za kuromba hivi nifuna lini kubiza kuromba manje era apa zvinoitwa naKatarina hanzi sekuti asvika nakakugadzira makafa mari yenyu yacho atoda tisare kuti ndisare ndichidya inini inotakurwa kumakuva munofushirwa kumakuva nemari yenyu yekuromba mandirwadzisa chaizvo mukoma Amoni neunhu wenyu wamakanga mukandidzimbisa mano hanzi wandinoisa mtiwe nipano shamano mwepo nada mano nifuna ndibasa nazo ndibasa nazo ini tibantu azhinji pamwepo wepo ndofana kupha inde ndikafa ine pano vidazi nditera peno vida ndikhululukire nimbo kupila lini muntu dandu babu mushonga wana ana sekuru taita dambudziko rekuti uyo musikana ane denda remwoyo saka ndoda kuti ndokonyana moyo wake uchiri kabatikana uchikarwadzikana ipapa tikaramba tichikurukura turambogona kuramba tichiwedzera kurwadzisa moyo wake sakuda kuvapa mushonga amanazoberera tizamariza tizanza kuti uyu amutsudzura uyu
arero ari verdade repadecha kuti afana kusudzura uyu zvakanaka. Hanzi nasekuru ndoda kuti ndimbopa mushonga Katarina kuti amboshandisa. Tinozoda kuti vadzoke Mudare. Chatiri kuda toda chiwirirano kana kuti kunzwisisana nekubatana pamhuri iyi. Nekuti uyu mukomana anonzi Amon abuda pachena. Zvinhu zvakaoma kuti kana munhu wakabata zvinhu zvakadai ozosvika pakuzongozviburitsa pachena. Chikonzero chekuti unenge wanatsa kugwisira zvinhu zvachazvida. Unenge wanzwa tsitsi dzinoda kusunungura hama yako. Saka uyu auya pachena. Asarenda ega haana kumanikidzwa kana kumbojambiswa tsvimbo inosajangwana. Saka Katarina hana sekuchega kuchema. So Katarina andotambopiwa mushonga kuti mwoyo wake nepfungwa dzake zvigadzikane. Tozokumbira kuti adzoke Mudare. Tonzwa kuti akwanisa here kuregerera mukoma wake nekuti apa hatina solution yatinogona kupa nekuti Katarina achiri kurwadzikana. Saka tambopa mushonga wekuti mwoyo wake nehana yake igone kudzikama nepfungwa dzake ozotipa pfungwa dzake anormal. Kuti ari kuti kudii kwanzvadzi yake anokwanisa kumuregerera nekuti kana atongera kuti hanzvadzi yake tiuraye aiwa tinenge tisina kugadzirisa chivanhu. Yena uri mufuni kumuregerera kumugomba apewe. Mufuni kumwana. Mufuni kumwana apewe. ngarisunge tende vanasiya Zvakanaka. Iwe Amon chibuda wakabata hanzvadzi yako kuenda naye panze pana sekuru shiri. pana nangu afuna kwena Munopiwa mushonga pane vamwe topeka. Pane vamwe uyu anonzi Antonio Joao ane chinhu chake chokubatiwa neuyu uyoyo. Auya.